He's downstairs. You can't see him? Let me see his car. Let me tell you. Hold on. Toyota Aggo, it's a grey one. Huh? Oh. I will see one bus. He's gone. Bus the number Miramun, when I was at the Mirimun. Oh, okay. That's what I mean. What's at the Mirimun when Call me if you got it. Or just send a message. You're not going to get up a better because I'm coming and look at that. Look at it. Put in the curriculum so high. Take a 10 minute. I are going to tell you. Coming on board my steps. Oh, a bus is in my steps. Let's go to put up my steps. I'm going to put my steps. I think I'm so. You got you come and take it. You're going to get up in Papa. You got a baby to me as a corner. Ndakukira basi guys kwati kuinda hapana kwatoziva saka takubvunza mwasikana kuti kati kwemi uri kuinde fi tikatokuinda tikada kuinda kusvikanzi muburuka patoburuka saka takatotaimira sikana iva vakura kumusoro achiburuka tichitevera toera takwira mubhasi guys asi destination hatina asi tisoranodza uri kunakigwa kuuk kukwira basi tichiita uhanze kuna hamiri shuwa munhu asione bhasi akamira pana chirovarova tu kwaendai kumusoro ndokunoka zvese aiwa tizoonekwa tikuteerera sikana naya tifanwa nguva teverera panoburuka toburukawo tikaenda kutiranozviona kuti tikuvateverera zvimudizvi ukondokunozi kuexperimenta guys experiments hawe sai kamera pana drive hamuna makamera ere muno kuti pachikamera ti arimo hallo sina fona pazviri muchimuona foni yangu iri panzeve kuti mumuone hallo uri kuona ka hallo muri kuvaona ndi hallo hallo takenda tiradoreda satakanga makahotera saka tibva taona bhasi tikatande tokwira bhasi utonhora nhasi nemepo tikatande tokwira bhasi tokwira bhasi tikati hande tokwira bhasi toona kuti tinoburukirepi tangokwirawo mubhasi guys tangokwira havabvunzi unongo guys muri kuona chichirapo icho chichiredhicho ndopaunoisa foni yako ipapa ndopaunoisa foni yako ipapa chimuchiraundi icho uribaya foni yako ndomabhadhariro saka lakewo tine makadhi watinawo takapuwawo kuti tine zvimari mukati tetangu unobaya weipapana zvaita guys tisi kumira isu takwira bhasi kana mchanobukire tichangoona kwarinoenda mberi togona ngobere wekupedzisira kwarogumira todzoka mabhazi nombane mabhazi imisekuru choga musana tijairira imisekuru kuno blocking you munguva yapara kuzoti taridza zvinhu zviri kwai grasi kuti yamusona tiri kuuk grasi kuroya kuuk yakutiroi kuno chirungu kuno kutaura zvegrasi uonei pagrasi ngiyakutanda Kira, thank you. Kwai uistaka Natasha ameno tangobaya apo istafuisa apo taona mwachisa omakadi tikanoisa mafoni wedu papa zvikangoti onti atachiti zvechavunzwa marebhasi haubvunzi kuti marebhasi guys unongonoisa kadhi rako apo tangonoisawo mafoni apo tikaona katinti tikatokwirawo yes Robson tiri mubirmingham kwai wati bus number dzechechi nevambona number tiziviso iro tikarashika muzongotsvaka apo iro namba iyi takarashika guys tikarashika mongotiwana panamba iyi pamusoro apo iyo mongoti tine hama dzedu dzakabva kuafrica dzakakwira panhingi apo eko iwo dzimota idzi dzingotiroverere tikapuwa mari kwai ukarohigwa unopuwa mari
mota ingoya irove pana drive apo isi tobva takutakuvara wakesha haiwa George nhema dzako wagara usingadi kuuya chete vamwe gwere yese yakandisapota wani timu 054 yakaburuka ikati chatatingatadzi kusapota home hazviti timu 054 yakaburuka chaiko chaiko timu 054 sando dzenyu 054 paMidlands Hotel kwamuyambo kwatoyo makaburuka BMK husband makafamba boyeri aiwa BMK husband ndakubasa chamwari isu tiri mubhasi kwatiri kuinda destination unknown unknown destination we are just going nebhasi chete tangokwira ukasasa fona vanozviona chikasati chikasataura kuti nti haukwiri bhasi changotiwo nti zvaita vamwe tikapinda guys tiri mumastreet street of London ari nani than mastreet emapuwa mastreet of London chamautasire zvisikana zviyakana zvakuburuka tizvione tisazozvikangamwa paanongondizvo zvitakutevera shure kwezvizvi izvozvi zvinhu zvatoda kutevera izvozvi zvikangoburuka nesoburukawo tokutevera izvozvi because zvanga zvitaura kuti mall zvichida kuti zviri kuenda kumall pazvongoburuka toteverawo toda kunoona zviri kuenda kumall kupi izvozvi zvirapa izvi zvisikana izvi zviri kutaura izvozvi totoenda nawo study tambo vanongoburuka istoga toburuka ndotoidapa buruka kana chiburuka ndiva vaidapa okay we're coming Monday we're coming Monday coming vaindepi atifambe vape distance zvekudzi dzoka shure dzoka necheshure kudzi vapi tisati akuiti kuvatevera hati zvipe distance tichitera tiri shure zvitatu izvi vatiri kutevera izvi endei katodzoka tokwira musoro iko zvino tokwira mudenga katodzoka tokwira mudenga guys atodzoka tokwira mudenga tofamba tiri nechekure bijana vaone varikuda kumoyo ndo yakanzi bhalile boring saka vatigonera vana tune microwave totiti bhaibai havana kuona kuti aburukawo sisongi kusati kuti atiri kunomburukira uku kandi